Awufana utombonye mwachikafu chikachauno zvaono baba nochikafu chinotekwa nababa vako naiti. Tisvikewo pano. Mai moyo. Asi ukati nei mwanangu dzirimo kunyatoti dzirimo pfungwa dzako dzokuti dzirimo dzomwana akaberekwa ana 5. Kutaura mai peshe. Kutaura zvinhu. Kuvhara mai moyo. Amai moyo kusvikira zvechokwadi vakati vabatsa kutochema namai moyo kusvika vatomba zvinhu. Zvinonzara yandirikita ndibata chakudya nziri noruta tirevai mhaka ndakapara ndatirevai mhaka ndakaita Mama. Ndipo paura. Ko patapinda tichibva kwa doctor na didongoro. Ndandiri useri kona nditsvaga shanyiso changu. Oh. Anyway, chipedza zvauri kuita. Wozoyamba ndezvandoda kutuma. Alright, ko mwana arapwe. Zvakanakawo chaizvo. Kwete zvangachitaura nadhedhi wako. Atsengerwa apfirira mwana aiswa mabhakteria. Tatonyorerwa mushonga kwa doctor. Tatotenga atoonani. Saka zviri nani kana arapwa. Anyway, chipedza zvauri kuita uzouya kuma. Alright, mama. Mudzimu wasvika shonga imachira mudzimu dzika ndetuchengete vana atinavhima masango matema tigofamba munzira yachena imi vadzimu oye aizvaibvira mandira tidzagwara imi vadzimu oye mukatisiya tinorasika mukatisiya tinovhunduka imi mukatisiya tinorasika imi mukatisiya tinovhunduka ndiri kuda kusvika pakati kakapita apo chanakadhita ndakapfeka lebhore yadhita toita mbiri kudarika bhabhangita ndonyorwa pasi samatinda oda kutama chamutengure ndimutenga kunge ndengure mudzimu ndiringe musango mune makure kwandabva kure handichadzokera kumashure imi vadzimu oye aizvaibvira mandira tidzagwara imi vadzimu oye mukatisiya tinorasika mukatisiya tinovhunduka imi mukatisiya tinorasika Makasimba here mukwendi. Aiwa, ndakasimba makasimba. Tiripo. Masimba ndakasimba makasimba. Aisei mabasa. Aiwa. Naika. Ngoma tabva nekumba
Pasisi kumatambo taura nawo vakanditano zvakanaka rega ndikuperekedze vari mukoma wako munotaura nawo. Aiwa, wakasununguka munyini. Koma vari pano. Zvakanaka. Koma vari pano Jairos. Machengetero ari kuitwa pesha haasi kundifadza. Pesha ari kushungurudza. Saka ameno timukuzviona useka timukuzviona here. Ina ndatoti kana zvikange zvanetsa amondipa pesha wacho ndogara naye. Uza kambotoka ari kuitwa nemaiguru akanaona. Chokwadi mukoma pacho nenyaya yake ka not that is the right move and that is the right decision at the right moment. Amuoni kuti mukamupawo pesha akagara naye anonyaradzika aka baba uri kuchengeta mwana wako. Nditaura sata mwana rini. Nditaura kusanguwa mwenye. Wakuya unoti mwana wangu wogara naye wewe. Bochinja vakadzi vanganiwa pana kana mwana uri kutomboita kana one but wakuya wakutoda mwana wangu. Inyaya yemwana diki diki ndo yakutoita kuti paradzana ukama. Hange zvako iyo Jairos. Nyemba zvandikutaura. Zvakaoma. Kwenyesi unokoni naruka kawanda. Hivi ndizwisise. Ini ndiri muri baba. Chibatanzi baba. Muna mutaundi muna kusamana muna akasunga ile. Akasunga. Kutosunga ile kazi kuti ndinoenda kukupi pacho kuyisa kaenda nokuti. Ndakapinda nepanapa iwo uri kumushawo. Tikasikudaidza tikachizeni papa. Chizwa makutara zvekumusha. Apa pandakapinda napapa. Tikakwidza takaenda. Imira ndinaro zina nebasa rese. Unofanira kunzwisa dai mama ndisiya ndega ndega. Ndimi matira kuchera bata zvone basa rese. Bona ngwarwa nemotokari yedu. Zviro wana motokari kupa ndingatosvika ndikaenda kuti mherembe imi masamu kati. Iwe wangomesa mutsipa kunde munhu unodambura chikei. Ai kunhani wa next time atambe tete muname. Uya. Yes, kana mwana wangu Patience. Ndiripo zvangu wakadiyo. Ko uri kubvepi konguva dzinedza mwana wako? Kuchikoro. Uri kubva kuchikoro? Ko wadzokeri? Ndadzingerwa mari yeCivic. Yei? YeCivic. Yepurisiti? YeCivic. Imbori mariko? $1. Dola? Saka unoreva kuti naiti nemasvikiro akaita iwaya ashaya dola rekukupa iwe. Vandipe vataura namama achida kutengesa muriwo. Inga zvakaoma. Saka unoda here kuenda kuchikoro pari zvino ndikakutsvakira mari yacho iwe. Unotodzokera kuchikoro? Zveshuwa? Haunyepi? Rega ndikutsvakire mwana wangu mari yekuenda kuchikoro atitika? Udzokere uenda kuchikoro undodzidza. Alright mwana wangu. Iye naiti achandiona nhasi.
kunguti zvinhu zvichina zvinge zvawanda mabhidhingi acho nedzimotokari dzanyanya kuzara tichikume kurangarira but tinofunga ini kosi mwana wangu akatandiudza patakafamba nemotikari takadai takatenderera tikazodai tikapinda nepabhidhingi takadaita takadai tadzivisai pawataure papapa kosi mwana wangu akanyatsotaura kuti baba kana makuya munodai muchidai ndichikurumemba patine mamwe mabhidhingi inotsvukuso nemibhidhingi ufunga ndichaitika kwandipedzi maybe pamwe changwa chidzimira mabvumo kuti marasika akana iwe ndiwarasika ndabvira kana kuti iwe takadai nekuti ngatiende kana iwe nharo kirindingi kazhinji munhu mukadzi teerera ubvunge zvitorwa nemunhu arasika kuti Iskan maini. Muri sei? Haufaniri kunge uri kuchikoro here iwe? Asi uri kupinda masikati? Menini handiti ndirove. Wakuti urove? Uitei? Ndiswere nichiwacha. Uswere uchiwacha kore waenda kupi? Arutwa. Ko kana unga uchida kuti muswere muchiwacha wadi kurovhesa reva yemaswere muchibatsana nakwacha. Wari kupiko maini nako? Ari munhu. Vadaidze? Vanondirova. Aiwa zvemaini. Unotaura kuti muri kudiwa natete ndini ndiri kuwada. Right. Alright maini peshi dzokai. Todaidza ndega. Naiwe memory. Memory. Naiwe memory. Hello. Memory. Hello. Ndimi aunt. Ndini. Kuibe mangopinda mumba. Aiwa ndisi kupinda mumba. Mwana waye hafanira kunge ari kuchikoro. Of course. Anofanira kunge ari kuchikoro. Saka chii chiri kuitika? Tete. Hamupopoteka munobvunza mushi. Kurovhesa kwandaita patience uku muchindiona ndakadai so ndiri kurwara. I'm not feeling well. Saka ndati aswera achindibatsira kuwacha. Ndiri kupopota nekuti inini zviri kuitika pana pasi kundifadza. Koreva yadiwo kurofa. Vaswera vachibatsirana nakwacha. Saka zvatoipa ipapa. Kuwacha kuri kutoita patience uku kwatoipa. Ndatotadza izvozvo ndatokanganisa. Patience. Ma. Siya washeni yangu. Uende unogeza uende kuchikoro. Pesi. Ndo zvatete vako. Pesi. Dzoka pano. Chikoro chipi tinoenda nguva ino? Tiitika zvido zvenyu tete. Kana ndimiwo maigo. Tasai zvakaita mwana. Muri kuona zvakaita mwana izvo? Zvaita akarwara pamoti mwana arwara. Zvakaoma. Aiwa, zvakaoma. Kuwacha kwaita patience akanganisa. My guru, I'm not even happy nezviri kuitika. This is abuse, my guru. Abuse yekuita sei? Dai kuri kunzi ndatora patience uyu ndamuberekesa Benini. Dai ndatadza futi. Izvozvi ndiri kurwara hazitombogona kana. Handpeshi, ini my guru, ngatipinde mumba. Tofanira kutaurirana. Aiwa, ini teteka. Zvekuti munobva kumba kwenyuko nemarules enyu moya mwasima panapa. I don't like that.
handichazonani varume ungati handisi kusima maiguru asi pandanga ndichiona pachaabhuswa nehanzvadzi yangu ndine right yekutaura ngatipinde mba titaura nemaiguru watachatinozombotaura pavanhu hamuna chakanaka ipapa kubereka kwandakaita mwana wenyu tomuabhusaka neyo ri pampara ndakabata kuti ndimuchinje tomuabhusa. Chambire. Swika inu. Wanaenda ugara. Singakubatsirei. Shefu ndine nyaya yangu yandavika pana. Ini ndonzi Mr. Moyo. Ndinoita zvekudriva matractor. Saka pane kesi yandayozoripota ka. Imwe muchinda anonzi Mike Mbada. Muchinda yeyu nyaya yake ndefraud. Fraud. Airoja baba pangu. Andika. Ndobadaza kubhadhara rent. Tibhadhara sei? Tibhadhambatira zvinhu. Right? Unoziva kuti kubata zvinhu zvemunhu imhosva munozviziva here izvozvo? Tanga takanyorerana pasi. Mamanyorerana pasi? Okay. Kana makasainirana pasi, right, zviri right. Asi next time munofanira kuuya naye kumapurisa mosainirana pasi, koita witness echipurisa mosainirana pasi, then zvinhu zvenyu zvinoita sei zvinobuda zvakanaka. Saka nyaya iripo shefu ndeyekuti ka akazouya manje achinyepera mudzimai wangu manje kuti zvinokuzaira sei mudzimai wangu ashaya ade mashona mvai abva asikotora hembe dzedziye ndobva aenda nadzo kujuta mukadzi wangu. Saka nyaya iripo ndeyekuti inoda mari yangu ndoyandiri kuda akasana pa mari yangu nyaya yacho ngasunge zvake ngaendake kujeri. Alright, mutemo ndounotonga tichaona zvekuita kana azouya handirika tichadzwa kuti iye Cedric anenge achiti kudii. Handirika saka ndiri kupai one constable wamuri kuenda naye kuti munosvika muye naye munhu weitombouya kutozomubvunza 1 or 2 questions. Handirika. Constable Chidindo. Yes sir. Svikai kuno. Ava vakuru havane nyaya yavaina yavasvika nayo kumustation muno. Saka tiri kuda kuti muende navo musvike munotora culprit iri kutaurwa nezvayo tiedza kumubvunza 1 or 2 questions. Handirika? Endai naye mudzoke nyine mukasira. Okay. Dzakarorwa nanaiti makati utsinye hwainawo asikana. Aiwa ndisandamboona zvakadaro. Mukadzi uyu imhandara here nhaye masikana kana kuti iwo mhandara ndounoita kuti munhu asaite utsinyirira asikana. taichitika munhu akamboberekawo anenge akarwadziwa itori mvana itori nemwana wayo ende mai vane utsinye zvavo hwekuti ndingambozitsanangura. ine ndaichitofunga kuti zvari munhu wanesa angaiti utsinye hwakadero nokuti takanzwa kuti iwo manesi ndo ane mwoyo wakachena. Manje uyu ndinesa ane mwoyo takati chaiwo mabatiro ari kuita vana vanaita vaiso ukazotiona twana tuyo ungazoti nditwo asikana china kweye naiti anodiko kudzokerana namai peshi naimi akachiva imba chaiyo ndo yaakachiva naiti ipo payo. imba iya ndeye mukadzi nai kuima hamuzvizive kuti mukadzi iyoyo akafirwa nemurume uyo anga ine muchato naye kubva angosara nemba zvese motikari zvese zvainazvo ndozvakachiva iye mwana wamai naito. Okay ine ndandichitofungidzira kuti vari kuloja nai. Kuloja kwani? Gold digger wake apa vana vako abuswa nezimukadzi rake iroro nhangu ini soka. Ko iye naiti wacho hazvioni here naimi anotadza kutsiura kana akazviona anoswera adzingwazve handiti ari kuda kupekwa nakapepwa zvakaoma saka ndo zvaangaregerera vana vake vachiabhuswa izvozvo. ndoona kunge remo futi nokuda mari kwakona kwanyanyisa. Iye munhu akasagona kuzvishandira kachingoda zvakashandwa jeteka anongoita sedzikitsika akangokotsira asi achizviona. Mheno asikana
Asina amai vacho ndoda kumbonovaudza ine namai naiti vachona. Unotanga uchiti chini mai moto. Ndinongovataurira kuti vazvione zviri kuita muroora wavo munyowani yenyu. Asi vanoti havazvionera havazvizivi. Shamwari kana vachinge vachizviona amai vai vachiregera zvinhu zvakadaro zvichiitika ka. Nayo ivo futi irema remukadzi. Rinodawo zvinhu ngepepa bhegi. Ngemwana wavo. Zvino vanhu vangada kudya here vachirega vana vacho. Beji. Mundero chima. Ofugame. Rombe ne. Unoshamwari ri kuchikoro. Ndinati. Saka sengi uchitora shamwari dzangu kuita dzako iwe. Ndamene shamwari dzenyu. Asikuseka man. Asita mafanizi ngai. Se uchifamba uchikumbira vanhu mari. Vanikumbira ni mari. Unokumbira mari kune shamwari yangu vanonzi vamareza wewe. Ukandipa. Zvenze ndanobhadhara siya. Andakupa mari yekubhadhara siya? Mukatipa. Saka ungakumbira mari kuti zviite sei? Nani nakatora kutengesa munhu. Dzika. Ndo zvandogara zviye ndichitaura kuti Patience uyu akaregerwa anoita nzenza uyu. Saizi yake yafamba chikumbira mari chokwadi. Chikuraya ipamba panapo wanzwa. Uzarutaura. Nchakuita sei? Auya ndoda kutombotsikwa kurova chete. Nzoka chakuraya ipamba panapo. Satan. Mukadzi akarorwa nanaiti makati utsinye hwainawo asikana. Aiwa ndisanamboona zvakadaro. Mukadzi uyu imhandara here naye masikana kana kuti Iwo mhandara ndounoita kuti munhu asaite utsinye asikana. taichitika munhu akamboberekawo anenge akarwadziwa. Itori mvana itori nemwana wayo ende mai vane utsinye zvavo hwekuti ndingambozvitsanangura. Ine ndaichitofunga kuti zvari munhu wanesa angaiti utsinye hwakadero. Nokuti takanzwa kuti iwo manesi ndo ane mwoyo wakachena. Manje uyu ndinesa ane mwoyo takati chaiwo mabatiro ari kuita vana vanaita vaya so. Ukazotiona twana tuyo ungazoti nditwo. Asikana. China. Kuye naita anodiko kudzokerana namai Patience haimi. Akachiva imba chaiyo ndiyo yakachiva naitipo paya. Imba iya ndiye mukadzi naye. Kuima hamuzvizive kuti mukadzi iyoyo akafirwa nemurume. Murume uyu anga ine muchato naye. Kubva abva angosara nemba zvese. Mami musadaro chokwadi. Kubva gore riye rangafa mukoma wenyu. Kana kuzombodo kutsvaga kuti mwana ari kupi. Kondoshi ichocho chamunoita naye baba Patience. Chirudzii ichocho. Unomona baja kwa. Pindura zvandikutaura kandi kutaura nemamwe kuti